Baba va10 tiri kurikwa kuzvigarira. Nhasi ndine nyaya yerudo. Rudo haguna kushata, love chaya haina kuipa, marriage haina kuipa. Chakashata ndimi vanhu. Muna abuse plus kukangamwa. Chii chiri kumboitika dzimba dzapera? Dzapedzwa nani chokwa dzapedzwa nokuchita? Hapana kuchita kwapedzwa. Makangamwa zvamakaita muri mukova nomusikana machinja. Iko zvino baba chocolate yemukadzi wenyamizi riya anofarira yakuzikamwa newo pa next door. Nemaruwa vanofarira anoziva nepa next door. Chii chiri kuitika? Makapesa kutora mukadzi wenyu mukamisa kufamba kunzvimbo dzinokosha zvarini? Chii chiri kunetsa? Iko zvino mukatarisa pagrosari renyu chairo remukadzi mukati tione grosari renyu muchaona kuti mahair remover munenge musina, chigero mumba hamuna, mai vakabviswa nevhudzi remuhapwa, makapesa kubvisa vhudzi remuhapwa mukadzi wenyu rini? Aiwa ndibatese kurika kuzvigarira. Ndarwadziwa sikambobviri. Torai mukadzi wenyu inde naye out, muchindaye kunzvimbo dzakatonhorera, muchinobata-batawo muri ikoko, asaona kuma next door. Ndimi makasunga chamunogona kuita kunonzi kurinyiwa mavows. I do. Ndo zvamunokwanisa kuita kuoneregwa chete. Aiwa I do. Ndosoka zvamunokwanisa. Ko vaya manje vasina kuchata. Ko pane rudo guru kupisazve. Madhara edu aiti usiri musi wechisi. Kwete chisi, usiri musi wechisi vaisumuka pamba, vosumuka pasina badza, vovhorosi nemuchembere, vonogara pachware, vokurukura dzerudo, mamarriages aigara. Iko zvino mukadzi kwai ndodiwa bhozi ndatengegwa mota, ndodiwa bhozi ndatengegwa plasma phone. Hazvisirizo. Time together ndo iri kukosha. Henyu muna here time together. True love ndo iri kuda kudzai. True love ndiye muri kurasika. Ndati I do kurinyo mavows wenyu haiti kuyeva airtime here yekuti nhasi yapera kujusa imwe. Zvamakazivana muri mukomana nemusikana ngazvirambe zvakadaro. Ona ikakwatirisa la batezini. Tichizvifambira nekuzvigira, haikona unotivhunza hapana. Hakuna nguva. WhatsApp yako mukadzi wako ndiyo WhatsApp. Chete zvatopera. Mukadzi womupa position yake, murume womupa position yake.